Murapi mkoro urepo wemutsandi ndiyeche eso andofari isawa waromo inzwa ayizirache eso zitarakere tendwezi zitarakere kudzwe zitarakere reyembweche so undeche so zitatoza asodo ongorwa inzwa izirache so famba nyina ayekudengatike rekonache eso zitarakeri ritendwezi zitarakeri rikudzwe zitarakeri yembwe Jesu uneje eso mbere kunye enye ya nyamware deno dino dawiraje eso dino disazita ayerera opone sije eso zitarakeri ritendwezi zitarakeri rikudzwe zitarakeri riyimbweche Jesu undeche so shimwe ndata adzandi tinoda konzwa ayetaraje eso moyo wangu wanya aradzwa geze taroraje eso zitarakeri ritendwezi zitarakeri rikudzwe zitarakeri riyimbweche Jesu undeche eso apo iye acha aguyanembe birine upe enyute chafara aguta agurarupo poneso waje eso zitarakeri ritendwezi zitarakeri kudzwe zitarakeri riyimbweche Jesu undeche so tenze kozowarini mbosa temasika moyo yedu yanetane kumumirira yowa arini yongowa eno penya kwazo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kuzowarini tenzi Mungu nekomosha mato nonokate
wenyu wazara nezviwi washoma wakamira murufaro rwenyu mutsanyi wakarara chemanyiwa muke wanoeranga watitenzi aswedera mwenje yenyu ifute zvewono zvisongwe wese wakadzirira kumuona tenzi. Makadi vanhu vaMwari, toda kutenda Mwari nemukana waatitendera kuti tinge tiri pano tiri kudzidza zvimwe zvaJesu. Musoro wenyaya panguva ino unoti unodzoka here mudiwa. Mupi wemusoro wenyaya ane mubvunzo waari kubvunza watingati mubvunzo nhando, unodzoka here mudiwa. Tiri kutarisa nyaya iyi zvinoita sekunge pane effort yakamboiswa kuti mudiwa wemwoyo adzoke, but mudiwa wemwoyo haasati adzoka. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, munyika yatiri kurarama mune paradox yekuti sometimes mukomana anogona kunge achida musikana, asi iye musikana waari kuda asingamude. Musikana uyu ane umwe mukomana waari kudawo, mukomana uyu waari kuda asingamude. Tinoda kuti tidzidze mukati mebhaibheri tione kuti mudiwa wemwoyo uyu ari kutaurwa ambori ani, zvekare ari kudaidza ani kuti adzoke, oro mubvunzo nhando upi waari kubvunza kuti unodzoka here mudiwa. Tikaenda kuna Luke chapter 15 pavhesi 11, pane nyaya inotaurwa pavhesi 11 inoti, zvino wakati mumwe munhu waiva nevanakomana vaviri. Mubhaibheri ndiri kutarisa ndichiona Luke ari kunyorera to the Hebrew mind again. Kune murume akanga ane vana, kwete vanavo nje, asi vanakomana pakaucha yavo aikosheswa. Kana kuti regedzai nditaure nditi vana baba nana mai, vakomana nevasikana, muJudha wese aiti kana achinamata aisimudza ruoko rwake kudenga kuna Mwari. Introduction yemunamato yakanga iri kuti Mwari, ndoda kutendai number 1, hamuna kundiita muGentile kana kuti muhedheni. Number 2, Mwari da kutendai hamuna kundiita mukadzi. Vakadzi vaiverengerwa kuproperty. Vakadzi zvekare vaisatenderwa kunamata pamwe chete nevarume. Kana vakanga vane nyaya yavafadza kuchechi, vaisatenderwa kuita amen nyangwe zvayo, vainobvunza vana nababa kana kuti varume vavo kudzimba. So murume uyu, according to the Jewish mind, murume uyu akanga ari very powerful, akanga ane vana vake vaviri. Zvinogona kudaro kuti murume uyu akanga ane vanasikana, but vainyanya kutaurwa nezvavo vanakomana. Tinoziva kuti kusensus dzese dzaiitwa kwaiverengwa vakomana vakanga vabva zera, vana mai nevasikana vakanga vasingaverengwe. Saka iparable iri kupiwa naJesu. Parable, it's a story inobuditsa zvirahwe zvakadzama pamusoro peumambo hwaMwari hwekudenga. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, nyaya yaJesu iyi yaari kuda kutsanangura inyaya ine chirahwe, nyaya dzinoitika pasi pezuva, but dzichibuditsa nyaya huru ine chekuita nekuponeswa kwedu apo Jesu Kristu paachauya. So verse 12 inoti, muduku wavo akati kuna baba vake, baba, ndipei mugove wenhaka uchazova wangu. Akavagovera pfuma. In other words, zvakaitwa nemukomana uyu akainsauta intelligence dzababa. Vana baba ava vaisagova nhaka esachi, but vaipa vana pfuma, vana baba vachiri vapenyu. Nekumwe kutaura mufana uyu ari kuti, baba, munenge marasika, nhaka yangu ndaakuida now. Zvaitika kunana baba vaiziva kuti nguva yakundonofamba. Tikadzidza nyaya yaAbraham, vaigona kukumbira something kuvana kana kudangwe mudhara asati afa, aigova nhaka achiri mupenyu. Saka masoko emukomana uyu kauyu anenge ari kuedza kuti kuna baba, munenge makanganwa
mugove wangu wenhaka ndinouda nawo. So zvakaitwa nemukomana uyu akainsulta intelligence dzababa. Vana baba vekare vakanga vane simba rekuti number 1 vaigona kutuka mukomana uyu nekusingaperi. Number 2 mukomana uyu aigona kupiwa zvinhu zvaakanga asingatarisire. Paaitarisira mombe, mbudzi, hwai, baba vaigona kumupa huku. Paaitarisira masutu, baba vaigona kumupa kana nguo dzaanga asina kumbobvira akatarisira. But bhaibheri, soko raMwari, baba ava havana kudaro. Nekumwe kutaura, bhaibheri rinobuditsa pachena kuti baba ava havana kuramba, but vakagwera mufana uyu nhaka. Shone yandiri kuda pavhesi 12 inoti uchazova wangu. Nekumwe kutaura, nhaka iyi yaizova yemukomana uyu. Mukomana we ari kuti zvinhu zvamunofanira kundipa mangwana ndiri kuzvida nawo. Inzwai vana baba nanamai, vakomana nevasikana, kuna vose vanonamata Jesu Kristu mupenyu, akanga aripo achagara nekusingaperi. Tiri vadyi venhaka, nyangwe zvikaoma sei tiri vadyi venhaka. But mufana uyu akanga ari mwana webwo, nhaka iyi ari kuida nhasi. Zvinhu zvaizofanira kuti apiwe mangwana akanga ari kuzvida nhasi uno. Pane nyaya inotaurwa yomwe mukomana aishanda kumayadhi. Aishandira varungu vachena vaviri, murume nemukadzi. Varungu ava vakanga vakwegura pamazuva avo. Saka one time ari kuita basa rake achitsvaira, mukomana uyu aishanda basa repanze achitsvairawo kunyangwe mumba nekubika. Mukomana uyu akanga ane relationship yakasimba nevarungu ava, to an extent yekuti one day ari kushanda mubedroom achivhura madhiro akaona will yaibuditsa pachena kuti zvese zvichazova zvake. Motokari, zimba, mari iri kubhengi, property, zvese zvakanga zvine varungu ava zvaizova zvake. But as time goes on, paaitarisira kuti varungu ava vachafa, zvaita sekunge makore avo ari kuramba achiwedzera. Achitarisa zviso zvavo vaita sekunge vari kutoramba vakasimba. So anoenda panext door, anoplana nomwe garden boy. Unoziva here kuti ava vandinoshandira ava, ndakaona wiwi iri kubuditsa pachena kuti zvese zvichazova zvangu. Saka zvandiri kuplana, tinofanira kuvapfudza vanhu ava. Kana tavapfudza, ndokurumidza kuwana zvinhu izvi zvichazova zvangu. Shamwari yepanext door nejealous yakaenda kunotaurira murungu. Murungu nemudzimai wake vakava so angry, basa rakabva rapera. Zvinhu zvaifanira kunge zviri zvake akada kuzowana nawo. Ndo dambudziko rimwe rinoita vakomana nevasikana. Pane zvimwe zvinhu Mwari zvaakatotaura kare kuti zvichazova zvedu. Kuno mumwe mukomana nemusikana vari kugara vese vachichaya mapoto, vakutoita seunge murume nemukadzi, but denga rakatoapprova courtship yavo kare. Mwari anotoziva kuti zvinhu zvichafamba sei, ende Mwari munyasha dzake akasponsa everything. Food ari kuziva kuti marriage officer ndiani. But dambudziko rine vakomana nevasikana vanoda kumhanyirira nezvinhu zvichazova zvavo. Koita vamwe vanoita chioko muhomwe. Mwari anoziva basa rakakufanira iwe. Vamwe vanofojera macertificates. Ndanguya zotaura kuti zvimwe zvacho zvatiri kufojera ka zvichazova zvedu. Pari kungodiwa patience bedzi. That's why vakuru vachitaura zingizi gonyera pamwe, maruva enyika hapere. Dambudziko rakaitika nemufana uyu, yes, ari kutenda, ari kuziva kuti zvinhu izvi ndezvangu, but akanga asina patience. Zvinhu zvaifanirwa kupiwa ka ari kuzvida nawo. Ndo dambudziko rinoitwa nevakomana nevasikana. Vana baba nanamai vanokurumidzira kuda zvinhu nawo zvichazova zvavo. Ndo rimwe dambudziko rakaitwa naAbhurahama. Mwari akanga ataura kuna Abhurahama kuti muchava baba vendudzi. But Abhurahama ane mashortcuts aakaita achinonotora mukadzi kuti amuitire mwana wechipikirwa. Yeti Mwari akanga ataura pachena kuti we Abhurahama nemudzimai wako Sara ndichakupai mwana wechitsidzo. Ndo dambudziko riri kuitika even up to now. Tiri vadyi venhaka, chinodiwa ipatience.
dai mukomana uyu akanga ari mukomana wekutanga, taiti zvimwe kuda ari concerned, because paculture yavo first born position yake yainda kunonogara pana baba, nekumwe kutaura first born ndiye aizova baba, but ndi last born ari kumhanya. Ndo dambudziko again rinoitika kuvakomana nevasikana, vanoda kumhanya, they want fast food, fast music, fast boyfriends, fast zvese. Nyange ukamupa mota ada kumbosikidhisa mota, nyange bhasikoro, aiwa zingize gonyera pamwe, maruva enyika hapere. Bhaibheri soko raMwari pavhesi 12 rinotaura kuti Mwari akavagovera, kwete kuti mukomana uyu akanga ataura masoko akanaka, but baba munyasha dzavo vanogovera mukomana uyu nhaka. Havana kumugovera iye bedzi, vanogovera kunyange nafirst born. Maiziva here kuti Mwari ane mablessings aakatipa, kwete kuti tinogona kunamata. Maiziva here kuti many a times mimwe minamato yedu inotoinsauta Mwari, but Mwari nenyasha dzake anotipa mablessings. Tine vana kuzvikoro takapasa, zvinhu zviri kufamba zvakanaka mumuchato, tine mabhizinesi atiri kuita, tine zvirimwa zvatinazvo, zvese zviri kufamba, kwete kuti tinomunamata mumweya nemuzvokwadi, but Mwari nenyasha dzake anotiitira. That's why Bhaibheri richibuditsa pachena kuti Mwari wedu ndewenyasha. Kunyange varoyi, Mwari anotendera kuti mvura inaye miminda yavo, kunyange mondi, kunyange vese vanoitira Mwari zvakaipa, Mwari munyasha dzake vese ava anovapa mablessings akafanira, anovapa chingwa chekudya, anovapa zvese zvavanoda mukati meupenyu, inyasha dzaMwari. That's why Paul achitaura mweya mutsvene unogomera kuendesa minamato yedu pamberi pechigaro chaMwari. Nekumwe kutaura mweya mutsvene une basa guru raunoita kutwasanudza minamato yedu kuti imeke sense pamberi pechigaro chaMwari. So mukomana chakaita kuti awane nhaka hakusi kuti akagona kutaura, actually akainsauta intelligence dzababa sezvatataura, but baba munyasha dzavo akavagovera. Maiziva here kuti Mwari ane zvimwe zvinhu zvaanotipa nyange tisina kumbomukumbira, anozviita munyasha dzake. That's why kunyange first born uyu akanga asina kukumbira zvinhu, Mwari anomuitira. So tiri kudzidza mukati mebhuku pana Luke chapter 15 pavhesi 13. Vhesi rinoti mazuva mashoma akati apfuura, mwanakomana mudiki akaunganidza zvose akaenda kunyika iri kure, akaparadzako nhaka yake achifamba nemitoo yakaipa. So apiwa nhaka, haana kuenda zuva iroro. But vhesi rinoti mazuva mashoma akati apfuura. I want to believe kuti aida kuedza kudemonstrata kuna baba ende zvimwe kuda nekunana mai, because sezvatataura mai vanogona kunge vakanga vari vapenyu pachapter iyi, even vanasikana varipo, but Luke ari kunyorera to the Hebrew mind, vamwe vese ava vari silent. Zvekare mukaenda kuna Genesis chapter 37 kunotaurwa nezvaJakobho, kunotaurwa nezvavanakomana, sekunge vakanga vasina hanzvadzi, sekunge Jakobho akanga asina vanasikana, vaifokasa pane vanakomana, vaifokasa pana baba. So mukomana chakaita kuti ambogara mazuva ari pamba, aida kudemonstrata kuti I deserve actually nhaka yamandipa. Kana kuri kudiridza, aidiridza achifudza mombe, makwai, mbudzi, kudemonstrata kuna baba. Point yandauya kuzokutaurirai vana baba nana mai ndeyekuti kune vanhu mhando yekutanga yemaKristu vanoita sekunge vari pana Jesu, vanoita sekunge vari pana baba, asi pfungwa iri kunyika iri kure. Kune vamwe vanhu vari pano vanofungidzira kuti mukomana uyu kauyu akatanga kufunga pfungwa izuva raakumbira nhaka. No, ipfungwa yakatanga kumashure, achiidyara pfungwa iyi, achiidiridzira kusvikira one day paakakumbira nhaka. Apiwa nhaka again, haana kuenda same day, akambogara mazuva. So tine mhando yekutanga yemaKristu vari padhuze dhuze nababa, vari kutoita mabasa akanaka, they are good preachers, vanodzidzisa zvine simba, vanoimba, vari pana baba, yes, but pfungwa dziri kufunga kunyika iri kure.
vamwe vacho vakadaro vari very dangerous. Zvese zvavanoita, kapfekero kavanoita, kafuriro kavanoita madziwa kane utsvene mukati, kagererwo kavanoita ndebvu, munofungidzira kuti vari padhuze dhuze nababa, asi vari kunyika iri kure. Mukomana uyu, mukomana mukuru, firstborn, ari very silent, but tichiverenga mavhesi ekutanga kubva pavhesi 12 anoita sekunge akanga asina hanya, but wacho akanga ane pfungwa dzekufunga kunyika iri kure. Ndiye watiri kuona ari kumhanya-mhanya, ari kuita sekunge ari concerned. Varipo vamwe vanhu vakadaro, vari very busy mune zvinhu zvechechi. Vamwe vacho vari very religious but vasiri spiritual. Kuma-care meetings vanoenda, Lord Supper varipo, pachechi ndo vanotanga kusvika, vari padhuze nababa, asi pfungwa dziri kufunga kunyika iri kure. So Bible rinoti after some time anotora pfuma yake anoenda kunyika iri kure. Mhando yechipiri yemakristu taitombonamata navo pachechi, vakanga vari very serious vachinamata Mwari mumweya nemuzokwadi, but vave kunyika iri kure nyama nemweya, kuya kunonzi kuRepublic of Madiro, kuya kwavari kuti let us eat, let us drink, for tomorrow we die. Muri kuziva here vana baba nana mai, zvimwe kuda kune vanhu vakateerera chirongwa ichi vakatombenge vachinamata Mwari zvokuti painzi kana pachidiwa muparidzi ndo vakanga varipo, hakuna rimwe zita raitaurwa nezvaro, kana kuri kuimba, they were so powerful. But it's very unfortunate, nyama nemweya zviri kuRepublic of Madiro. Umwe mubvunzo watinogona kubvunza ndewekuti, why baba vakapa mukomana uyu nhaka? Vaiziva kuti spiritual akanga asati amachuwa, maybe physical akanga achiri mudiki. Inzwai vakomana nevasikana vana baba nana mai, Mwari wedu wekudenga ane nyasha. Beside nyasha anotipa choice. Tine the power of choice. Mwari haana kutisika semarobots. Mwari chaari kungoda bedzika mubvunzo waari kubvunza kune vanhu vari kunyika iri kure, ane mubvunzo wekuti unodzoka here iwe mudiwa? Mudiwa wandoda kutaura nezvake wekawo, mufana uyo aidiwa nababa for your own information. So baba kumupa kwavakaita nhakaka, hazviriwo kuti vaida kumupwanya mwana uyu, but sababa wekudenga vanotipa zvinhu nemwoyo wavo wese. Beside that tine power of choice. Maiziva here kuti kuno vanoenda kuupombwe, Mwari ane simba rekuti anogona kuita kuti paite earthquake, but Mwari anomeka sure kuti wapinda mukombi, food iripo yauri kuda, wadya breakfast, and wotomeka sure kuti kombi iri kusvika padestination pasina problem yaitika. Mwari haakontrole choice yako. By the way, makeys acho ari mukati memwoyo wako. Jesu chaari kungoita, ari kungobvunza mubvunzo, uri kuita seunge mubvunzo nhando kuti unodzoka here iwe? Kuna ana baba vakambenge vari muchechi, nyama nemweya zviri pamwe chete, vanana mai, vakomana nevasikana, vamwe vakaenda kunyika iri kure, kuRepublic of Madiro, kwavari kudya zvavanoda, vachidhensa nemutoo wavanoda. Mwari chaanogona kuita bedzi kuramba achibvunza mubvunzo uyu, kubudikidza nemasongs, kubudikidza nemharidzo, unodzoka here mudiwa? That's why David pamwe achiti munhu chiko tenzi zvamunomurangarira, nemwanakomana wemunhu zvamunomushanyira. Kana pane mukomana aidiwa, mukomana aidiwa nababa wake, zvese baba zvavakaita vada kudemonstrate love. Paifanira kutukwa ari kupiwa mablessings, paifanira kunyimwa ari kupiwa something, ende baba vakameka sure kuti awana nhaka yaifanira kuti awane. So Mwari haagone kukontrola choice yako. Kune vari kuenda kubhawa, Mwari ari kungotaura, unodzoka here mudiwa? Kune vari kusmall house, Mwari haazombofa akabloka, though Bible rinobuditsa pachena kuti judgment is coming. But for now tine power of choice. Whatever zvatinogona kuita, tinogona kuita hedu, though judgment is coming. Kwese kwauri, I don't know uri kunyika iri kure, uri kunyika irima, God cannot control your choice. Ane mubvunzo waari kubvunza, unodzoka here mudiwa? Kune vakatoenda zvachose, vaimbonamata Mwari uyu zveshokwadi, mumweya nemuzokwadi. Mwari ari kubvunza kuti unodzoka here mudiwa? So mufana uyu akanga ari kunyika iri kure. Ndo mhando yatinayo makristu, ekuti vamwe vacho vanoimba masongs aya
ari muhymnbook vari mubhawa zvokuti vanhu vanoita songe vachatendeuka, very powerful, vachitorecita mavhesi zvokuti mubhawa pamwe wasati wamadoro vanotanga vanamata. They know mafundamental beliefs ese kuseri nekuseri. Hapana zvamungavaudza about prophecy. Sanctuary vanoziva left, right and center. Vari kuRepublic of Madiro. Mwari mubvunzo nhando waari kubvunza kunemi baba pamakagara ipapo, kunewe mukomana musikana, ari kubvunza kuti unodzoka here mudiwa. Kune vamwe vanhu, as I'm speaking, ari kumba kwesmall house. Vamwe vacho vane boldness yekutogara variko vachitonamata kumba kwesmall house, but anyatsoziva kuti mukadzi wangu ariko zvemashuwa-shuwa, ndakasiya mukadzi nevana. Mwari haagoni kukufosa kuti ubve ikoko. Ane mubvunzo nhando uri kuuya, unodzoka here mudiwa. So mufana uyu ari kunyika iri kure akanakidzwa. Kune vanhu vari kunakidzwa for your own information. Zoti mukatarisa nepawindow vamwe vachoka vari kudya good food, vakapfeka hembe dzekuRepublic of Madiro kunyika iri kure. Zvinhu zviri kuratidza kufamba zvakanaka. Pandauya kuzotaurawo again kuti hazvibhadhare. Hakuna munhu akamboenda kuRepublic of Madiro zvinhu zvikafamba zvakanaka. That's why umwe munyori achinyora achiti men will never rest until we rest in Christ. Kune vanhu vanoenda kudhindindi, before dhindindi vanonzwa ropa richifamba zvakanaka ende vachiti vakomana tichanonakidzwa, language yavanotaura vanoti tichaspakwa, but the following morning after, that's why kune chinonzi barbarous. Vamwe chinovarova guilty conscience. Kana uri upombwe before usati waitwa, vanhu vari very excited, but after the act pfungwa inouya mumunhu yekuti handina kubata chirwere, handina kubata gonorrhea siki, kuti haana kuita pamuviri. Why? Zvinhu zvepanyika munhu haafe akazorora kusvikira azorora muna Jesu Kristu. So Bible soko raMwari pavhesi 14 rinoti, zvino akati apedza zvose, nzara huru yakasvika panyika, iyo akatanga kushayiwa. Rakainditaura vana baba nanamai, zvinopera zvinhu zvese zvepanyika. I always say this, kuno vakaenda kunyika iri kudeka, life yaifamba zvakanaka. Vamwe vacho vaiti kana vakadzoka, kune vamwe vaitombodzoka kuchechi, yange isiri nyaya yekuti vadzoka kuzonamata Mwari zveshuwa. They wanted to show kuti kunyika iri kureka zviri kufaya, tine mota dzedu, tine mashawere, zvinhu zviri kufamba zvakanaka, but zvinopera because hakuna munhu akambobva pana Mwari zvinhu zvikafamba zvakanaka. Verse 15 inoti, ipapo akandonozviisa kuno mumwe wevanhu venyika iyoyo, iye akamutumira kuminda yake kundofudza nguruve. Baba vake vakanga vane zvese. Kana aida 6 pieces dzechingwa, baba vake vaimupa nemakota pair everything, but Bible rinotaura akandonozviisa kuno umwe munhu. That's why Bible ndataura kuti sometimes vanhu vanotida chaivo nemwoyo wavo yese hatidi vanhu ivavo. Vasingatide ndo vatoda kuti titere mukati meupenyu. That's why vakuru vachitaura kwadzinorowa matumbu ndo kwadzinomhanyira. So mukomana uyu akaenda kuna baba vakanga vasina kana basa naye, vanonomuisa kuti anonoshanda achichengeta nguruve. Can you imagine? Kumusha vaisabata nguruve, kumusha vaisadya nguruve, but baba ava havamudi, havana basa naye, vakanomuti anochengeta nguruve. Ndauya kuzotaura kuti kuna baba vekudenga vari kutaura kuti uyu Satani uyu anonyebedzera rudo rwekunyebera handi Mwari wezokwadi. Pana baba vekudenga vachiri kubvunza even up to now, unodzoka here mudiwa? Mudiwa uyu ari kudiwa nababa. That's why Mwari akamusika. That's why even Jesu Kristu akamufira pamuchinjikwa. So mukomana anotanga kushanda basa rakanga rakaoma, achishanda basa rakanga risina kuchena even kwaIsraeri. Pavhesi 17, vhesi iri ndinorida chaizvo. Vhesi rinoti, zvino wakati achizvifunga. Mhando yechitatu yemakristu, makristu ari kunyika iri kure, but vari kufunga bheki kuna baba. Kune vamwe vari kuRepublic of Madiro. By the way, kune makristu anoshainira zvidhakwa, anoshainira mhombwe. Umwe munyori wandofarira anonzi Ellen White anoti vazhinji vari muchechi now vari kudziisa mabhenji, varidzi vacho vari kuuya. So mufana uyu agara pasi, he came back to his senses.
ndobva ati baba vangu vane vashandi wani, baba vangu vane chingwa chinogona kundisustena, baba vangu vane hembe dzavanogona kundifukidza. I'm going back to my father. So when he came to his senses, in other words, pese paakatanga kufunga nyaya idzi, akanga asiri airarama. Satani anogona anga akanga achikontrola upenyu hwake. Maimboziva here vana baba nana mai, vakomana nevasikana, kuna vakomana vari kutoenda kuchechi, kuna ana baba vari kutoita mabasa, but anogona anga asiri ari kurarama, but something chiri kurarama mukati meupenyu. Thank God in verse 17, when he came to his senses, akati regai ndidzokere kuna baba. Vakomana nevasikana, ndangozotaura kuti haufunge here kuti yanguva nawo yekuti uite come back to your senses, udzokere kuna baba. Musoro wenyaya unoti unodzoka here mudiwa. Ndauya kuzotaura kuti zuva riya rawakabva pana Jesu ka, every day baba vaitora bench vogara vakatarisa nzira yakaenda mwana. Mubvunzo wavo wakanga uri wekuti unodzoka here mudiwa wemwoyo, unodzoka. Maiziva here kuti nyangwe munhu akava gororo rakaita sei, baba vegororo vanoda mwana wavo. Nyangwe vanhu vanganyore manewspaper kuti ndinhingi haiti, baba vegororo vanoda mwana nemwoyo wavo wese. Vane mubvunzo wavari kubvunza kuti unodzoka here. So Mwari ngaatendwe nevhesi 17, when he came to his senses, ndo pari kutanga justification. Justification inotanga pakungotenda bedzi kuti ndikaenda kuna Jesu zvinoita. Jesu anondiponesa, ane simba rekuponesa kwazvo kwazvo vanotenda maari. So mufana uyu pavhesi 17 tiri kuona mhando yechitatu yemakristu. Yes, vari kubhawa, vamwe vari kumasvikiro, vamwe ingororombe, vamwe vari mumatope muchitema chinotyisa, but thank God vari kufunga kuna baba. So mufana uyu anopeka zvake zvese, anoenda back kuna baba. Tichidzika pavhesi, Bhaibheri rinobudisa pachena kuti baba vake vakamuona from afar, ndobva vamuidentify. Bhaibheri rinotaura kuti baba vake vanotoinstructa kuti ngaagezwe mukomana, mupei ring, mupei nguo yemhando yepamusoro. Ndauya kuzotaura kuti iyi mhando yekupedzisira yemakristu, makristu akadzoka back kuna baba, nyama nemweya zviri pamwe chete. Ndanguya kuzotaura vakomana nevasikana, baba vari kukudaidza, wane makore akawanda waenda, hauchazive chinonzi kunamata chii, hauchazive kutapira kunoita Jesu Kristu. Baba vari kubvunza, unodzoka here mukomana? Unodzoka here? Kuna vamwe vasikana vari pano, unonyatsonzwisisa nekuziva kuti mudhara wauri kudana naye mudhara wemunhu, ane vana, ende kune vamwe vanhu, vana vakarohwa vechikoro vasina kakikavha, iwo ndo vakatora mari yacho ukatengerwa machips. Kuna vamwe vanhu vari panapa unyazoziva kuti zvandiri kuita zvaka, ndiri kudanana nemukadzi wemunhu, but we continue. Mwari haazombofa akakufosa kana kukudhonza neropu kuti huya kunoko. Mwari ari kungobvunza kwauri zvimwe, kuda anogona kubvunza kubudikidza nemhari dzose zvandataura, kubudikidza nemasongo, kubudikidza nechirongwa chino, unodzoka here mudiwa? So Mwari ngaatendwe, mufana uyu akadzoka nyama nemweya zviri pamwe chete. So sanctification iprocess yakutotanga nekugezwa kwaari kuitwa. Ari kupiwa hembe dzakanaka, utsvene, righteousness, nyowani ari kupiwa ring. Then finally pane mabiko akaitika, pane mabwadabwidibwa, ukafu wakaitika. Hatisuda kutaura nezvefirstborn nekutsamwa kwaakaita. Pane glorification iri kuitika yemabiko makuru. Glorification inoparidza vana baba nana mai kuti very soon Jesus akuda kuita break the eastern sky. Hanzi naMatthew semheni inopenya chibva kumabvazuva ichienda kumavira, ndo kawiro kachaita Jesu Kristu. Jesu Kristu ari kuuya kuzotora vanhu vari pana baba, nyama nemweya zviri pamwe chete. It's very unfortunate kuti kune vamwe vanhu vakatombointarakta nezveutsvene. Jesu mazuva airarama kune vanhu vaimugunzva, touching divinity but not touched by divinity. Kuna vamwe vanhu vakatobata zvinhu zvemweya zvinoponesa, vakatombodzidza Bhaibheri kuseri nekuseri, maprograms ese echechi vakanga vari available, touching divinity but not touched by divinity. Thank God mukomana uyu adzoka kuna baba, anoti kuna baba, I don't deserve to be your son. Handitombofana kudaidzwa kunzi ndifananidzei nemamwe maslaves nevamwe vashandi venyu ava. Baba vanoti aiwa, uri mwana webro.
ndauya kuzotaura miti abortion yawakaita here. Kuna vamwe vanoti vakafunga gore kungofunga rimwe gore rinovarangaridza chitema chavakaita. Ndauya kuzotaura don't worry, baba vanokuda nemwoyo wavo wose, vane mubvunzo vari kubvunza, unodzoka here iwe? Iwe ndopo uri kuziva pauri, ende unotonyasoziva kuti kune munhu ari kukutsvaka anokuda nemwoyo wako wose, akakusika, haana kugumira ipapo, akakufira, ari kubvunza unodzoka here mudiwa? Thank God mukomana uyu akadzoka. Varipo vakomana nevasikana, baba nanamai, uri kunyatsoziva pauri. Maiziva here kuti vamwe physically vanogona kunge vakamira pavari ipapo, but spiritually vari kunyika iri kure, Republic of Madiro. Mwari acharamba achibvunza mubvunzo uyu, zvimwe kuda kusvikira wafa, zvimwe kuda kusvikira wamusarudza, unodzoka here mudiwa? Mwari akukomborei nekusingaperi. Amen. Ndakaradziwa Jehovha atsamwa, zvitema zvakandipfuwira pasi. Ndakachema ndirimo mumatope, tenzi akandiburitsa kunzezve, andiburitsa mumatope, andimisa iri padombo, nasiva ndipariyo mumoyo rwekukudza. Haleluya, pedyo naye, matsiko angu asimbiswa pano, handizomboputiki ndiri pano, ndomirira ndizopfeka chiremba, andiburitsa mumatope, andimisa iri padombo, nasiva ndipariyo mumoyo rwekukudza. Haleluya, haleluya. Andipariyo rutsva rwerukudzo, noruimba usiku nesikati, mwoyo wangu wazara nerufaro, ndichazokudza mununuri wangu. Andiburitsa mumatope, andimisa iri padombo, nasiva ndipariyo mumoyo rwekukudza. Haleluya, haleluya. Ndichaimba tsitsi dzake kuremi, zvene kunaka kwake kune vese. Ndichazoimba ruponeso kwese, dakara vese vasimbire Mwari. Andiburitsa mumatope, andimisa iri padombo, nasiva ndipariyo mumoyo rwekukudza. Haleluya. Andiburitsa mumatope, andimisa iri padombo, nasiva ndipariyo mumoyo rwekukudza. Haleluya, haleluya. Ndiani avo vanoungana pamberi pechigaro cha Mwari, vanokudza Jesu nemaropa enenye, vari kupinda muJerusalema ja, vasambange maropa enenye, vari kupinda muJerusalema ja, maropa enenye,
wakadawira msitara Jesu bamwe babo bakiri baduko bakanzwa zitsitsi zake emaropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja basambane maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja maropa enyenye awo wakanzwa zenjadambuto Jesu akaba parumyararo kuzorora moyo maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja basambane maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja maropa enyenye wakaita mu basara Jesu wakana kukana kwa kanaka wachafara narini maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja basambane maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja maropa enyenye waponeswa bamira panyanza chitema kufa chese japera ruva roje narini maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja basambane maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja maropa enyenye maropa enyenye basambane